Nataure ke kuba. Nyoka okairapa yadaze kurapika. Yadaze kurapika paende kufa ushipana na mashini. Roho mbele kabili. Raka mtu kaora nyoka yangu. Akatonditaurira taonani pamashoko ipapo. Muzuku ndakazodarika nekumba ndikaura ichi nyoka pagadhi. Ndikati asekuru gadhi ndi gadhi wangu wamakaura mazwa wako akashateyo. Ngepi kwa makambozwe mushohwa kana kutamba kunotaurwa zi nyoka ngeyana ndi gadhi wangu. Gadhi wacho ongororwa oneka zazve chiwaike pajuti. Pagadhi. Ngepi kwa makambozwe matambira kadai. Kushamizika chako uchitise izira wawa dolo racho rakashata pera wawa rega kushamizika chako uchitise izira wawa dolo racho rakashata pera wawa iro zuwa riye rivanokanya masusu iwe ipapo ipope vakakanya kose nende muse uye wevakakanya masusu ipapo tenzi wangu. Shipika igombo ndimi yakumangararisa. Aiwa ndina kumangararisa. Alright. Nodiwa kudare kwa mambo marangi nemhosva yekurowa munyaradzi mashindi. Munyaradzi mashindi lobi? Alright. Munyaradzi mashindi nokumukuwadzisa ziso nenhau yenyoka yakaurawa. Akaura nyoka ngopi? Akarowa ngopi? Kono nyoka nyoka ndakauraya ndio kada tingangoti tsanangura matsanangura ezvitikire maitikire azvakaita aure ndione kana abutele nibi chipchati tsanangura mawazini ndokunoba uye ndiso muntu ore ungia maitikire azvakaita ndainga ndichivhima ndobva ndanoone nyoka yandakaona iyi ichida kuruma imbwa dzangu ndobva ndanoidzingira kudzinga imbwa dziya kuti dzisarumwe nayo. Ndapedza kudaro nyoka iya imbwa dzatiza ndobva ndazonyorowa nyoka iya nerekeni kawani ndakairowa zuva rakunyura kudai ndobva ndatofamba kuenda kumba kwangu sekuti kwakuda kuti mandeni ndichinosvika kumba kwangu ndakanoudza mukadzi ndine nyoka yandasangana nayo sinzi ndichivhima ndisati ndasangana nenyoka yakakura kudaro imbwa dzingadai dzaita sei dzatorumwa mukadzi akati ichokwadi ndakabva ndarara ndobva ndanoswera ndiri pamba ndobva ndaenda kumashops zuva rakunodai ndoona zvekuma 7 dzakachaya ndiri pamashops anhu anga angozoti one day tobva takutotaura nyaya sekungongana ari kutandara ndobva ndazoudzawo vamwe vaibva nekusaidhi kwekwandanga ndaurayira nyoka iya varume vanobva nekusaidhi uku mufambe makadini makachenjera ndine nyoka yandakarowa dombo 1 nezuwo kusaidhi kwenyuka saka sezvo kwasviba kudai kana musina matochi fambai makachenjera ava baba ndobva akati nyoka iyo kutotaura inyoka yangu ende zveri nyoka yangu nditosheva wakaikuwadza ndiyani izvo ndo wakatoikuwadza ini ndiri kuchaziva kuti ronda rainaro wakakuwadza ndiyani ndiri kuchaziva ndoramba sei izvo ndiwe ndakabva ndanyarara chinguva chakati kure akati wakuwadza mhuri yani mhuri yangu wandiurayire musha wangu nemhuri yangu gadhi wangu ndo wawaita sei ndo wawauraya ndakamboramba ndakambonyarara akazopa mufananidzo kuti imbwa dzako dzaunofamba nadzedzi ndiwo gadhi wani ndo gadhi wako zvaari gadhi wako tikabowa kana kuti unozwa sei ndakambozopindurawo ipapo ndikati imbwa ndinofamba nadzo ndedzangu dzakuti ndine ndichivhimisa panyoka nyoka indakaiona musango dai kuti ndakaione pano zveshuwa takada kuti kakawadzane ipapo tobva tangoti ini ndakazoti unoona here murumere nyaya yenyoka ihombe yauri kundiudza ini ndiri mwana mudiki asi dai vaigona nyaya iyoyo tabva tatongosiyana naye tichinyarara tisisatombutaura nyaya yenyoka panapa zvakafanana neizvozvo murume wavo vakati zveshuwa ndadii ndazoisanga tinyarara takabva taenda kunoparadzana ndichoenda kumba kwangu kumashopsi ndaiti ndikaendawozve apo ati pandaisangana naye pega kumashopsi pacho waizongoti taiparadzana anditi iwewe ura nyoka yangu umbondipa mawedzi
toparadzana zvakadii zvakadaro. Mazuva aimuramba achienda nokuti zvinhu zvinyoka ndakauraya muna Mei tichopinda pese papa kuti patangosangana hatisaigona kuparadzana asina kunditi wakauraya nyoka yangu. Muna Julai vanhu vakunomwa Pasika ndakatoronga mukadzi wangu mudza wasimukapo. Ndo zvandadii zvandasangana nazvo, asi mudzi wenyoka ndazomuona. Wanditaura kuti nyoka ndeyani ndeyangu, mukadzi wakatovhundukawo. Ndikati ndo ndatotaura nezita racho ndobva atotoha imi muruti ichokwadi here chemuri kutaura. Pana Julai kuti anhu akunodya Pasika ndakaenda nemukadzi chiti kunodiridza pachibhorani. Mukadzi wabva anopinda mugadheni, inini ndakatodzvara demo ndikandira unotema kasanzuka mukandoda udii andoda kusosesa pamusiwo ndiyanga atoda hodai ndakangoti ndichingoti bve pamusiwo wegadheni ndiva ndatosangana nababa hewe obva ati iwo handikudini baiwa handikumhoresi. Hamudi mhoresi nei zvawakaona nyoka yangu pepe uri ndiri kudii ndiri kufara. Mukadzi wangu uri kutozvidiwo uri kutozvinzwa uri mugadheni. Ndakazototiwo asi babe munoramba muchiona nyoka ndakadzvarawo kademo kudai inda muchibva madi. Akati mutorere demo. Takamboparadzana ndatoenda pandaienda ndanotema kasanzu kamwe ndakazodzokawo pane mukadzi. Mukadzi nyaya ndaikutaurira wazozvidini here wazozvinzwawo here baba aya achidini achitaura. Mukadzi akati zvishuwawo ndatodini ende murume azoonawo baba vazoonawo mukadzi uyu akazototi yesi mukadzi we kanjani kusimba indazodzokawo ndakati iwowo mukadzi wangu wachitaura nemunhu nenguva ndichitaura ende watotaura kuti makauraya nyoka iwo uchidini uchizvinzwa nguva uri kutaura naye ungati ungadai watiwo here baba imi nyaya yemunotaura handaona isina kudini isina kunaka. Mukadzi akangoti handina kuzviziva. Tobva tati futi torei futi mazuva tingori muna Julai imomo ndazoenda pamashops ndakazoshamisika. Baba kuti chikomureti ndo chandakudii ndo chandakukuitira. Ndatosvandwa ndatopinzirwa zvigumwe muziso. Ida wakauraya nyoka yangu pepe uri kuti ndakakuudza pepe. Pakazongoitawo akanunura zvekuzoti pakununura kana murume urako wakanga uripo pakudii akonunurwa kuti aiwa musadini. Asi nyaya yenyoka ichingotongodii ichingotaura ndo nyaya yacho. Mashindi pane pangabatisarire ndiri gorimbo munhu panadazotisiri ndendipekuti ndakaona samoni rekwa Ishe Mafarari parodi rosvika zvangopera kuitika kudaro. Ndakaona rosvika richindipowo tsamba yekuti wasungwa. Saka ndisingaziviwo ipapo kuti topa yakapera zvakadaro. Because I wonder why you beat me. It means Mafarari in the case between Gorembo Shubika and Dimika. Shubika Gorembo Plandish, address Wayemo village and the Munyarad's machine defendant. Wayemo village as well. A claim. I want to know why you beat me. Lima kaonyoresa someone here. aikatela Why iwo Gorembo yataura mashindi wazviswa ndechekubvunza here. ndinacho tenzi wangu zvekuti nditsananguro maereni. Pamusoro mangu marangi banja reseremo pamashoko andaita kuti ndisvikewo mukati medare ramangu marangi ndichiuya nenyaya iri kutaurwa nasekuru Mashinga. Zviro kwazvo matsananguriro hanzi nachangamire manzwa iri zvatsanangurwa naMashini ndanzwa mune mubvunzo here pamusoro mubvunzo. Alright. Ndinavo Munze
mubvunzo ndode kubvunza kuna sekuru. Aya ndinoita sekuru. Mubvunzo. Zvakanaka mama. Ngekuti patange dambudziko ini ndiri mununuri. Ndandiri mununuri panguva dzacho dzakaitike izvozvo. Manunuri. Ndainonoredziwo. Rasekuru Mashindi. Bvunzai mubvunzo. Haasi kubvunza. Alright. Hautotsanangudza, bvunzai mubvunzo. Pendinoda kubvunza sekuru Mashindi, ndombotanga ndikubvunza ipo. Pendadarika nepagadheni pawo, ndakataura nenyaya yezvinyoka here. Kana ndakatodarika ndeitotekesa mbuya ndeitodarika zviro kwazvo anga atori novodedemo. Bvunzai mubvunzo. Ndakadarika ngepagadheni penyu ndakataura ngezvenyoka here. Mambo ipapo akataura nezvayo nyoka. Akatoramba kundimhoresa but nhasi ndashandisika kunda. Mubvunzo. Ini mubvunza mupana mambo marange pana sekuru andinawo chinoda kutsanangura. Uchiti mubvunza chingati hamutotaurawo statement yangu. Chitaurawo statement yangu chiso. Alright. Pamusoro statement yendodongotsanangura ndeyekuti kusvika kwaakazoitawo kuno kusekuru vachizoripotawo kuti Gorimbo handichani pamusaka penyoka. Nhau yakanga iripo ndasvike pamashopu ndandiribve kuna kanzira Mkwepezeni. Ndakasvika vakamisidzana nasekuru anoizwa Sekuru Ruka, mwana wasekuru Chiruka ari kumafamu, ari kuite zvenoise, ari kude kutwarwa nedombo. Ndopandakasvika ndobva ndabata sekuru, ndakatoite kutobata kudai ngokuti ndakabva ndikumusana wandikasvika ndikaite kubate kudai. Ndikati ko sekuru chii? Zvikazi hona muzukuru akanditarisa ndarohwa, dziso rangu rakazvimba. Ndikati alright, kana marohwa sekuru kana dziso rakazvimba ino mukashandise weponi here? Dombo chiregai kudi kushandisa. Alright, zvakanaka muzukuru, ndazvizwa chindiregera. Ndibva ndatoaregedza ipapo. Tobva tatoti sekuru acho ainesana no akabva atoenda parufu. Asaenda aukura akabva ende parufu. Ini ndonda kutoendawo kumba. Zuva ranga rotonyura. Saka pendanga ndakuenda sekuru ndobva pandakatooneka ino ndikati sekuru ndakubuda. Akati alright muzukuru. Ndobva ndatobve panga ari pasinuka ndopanga akamisidzana nasekuru mwana wasekuru Chiri. Ndakutoenda ndatopoteseri kwemashopu. Ndobva akati Muzaya uripi? Ndikati sekuru ndatoa kunoku ndakutodzike dikumba. Obva atobva nekufurandi kwemashopu kuyako. Saka ndakanga ndakatwarirwa zvakuti asekuru sinzi pamwe pane masoko aridodi arikude kutaura. Ndikati sekuru ndatoa kunoku. Saka ndikuti ndakunoku ndiri kutaura ndichitofamba. Ndobva ndakazwe dombo rakabva ratorwe pamusana. Ndobva ndacheuka ndikati sekuru zvaita sei zvahama kukande dombo? Ini ndandatoparadzana nemi ndichiti kana makusari pamashoko musasaite noiziba. Obva adokanda futi rimwe pendakaende kutama kudai ndiri kunzvengerere kufurayi nemudenga. Akabva anditi mbundeka, ndobva ndati pasi. Saka pendakaende pasi mani, ndobva aise chigunwe ichimukano. Ndo iri izino rimwe rakarowe panapa ndo rinova rakazvimisika. Ana sekuru otomhanya maita papote mufana uku takutozwa kuti mabviki zvaita sei. Ndokuchizosvikira ndobva ndanorohwa ndakasimuke paya pendandapotsikira. Takatombomhanyisana. Inini pamberi sekuru ai number 2. Ana sekuru amwe aide kundinunudza mumashure kuti number 3. Pakatomboiteka track. Panapa nepakaruwara. Saka ndakazoende kodonha. Ndadonha mai ndakaende kotsimbirirawo dombo pakudonha kwendakaenda pachigwenzi chendani. Saka ana sekuru akanga ari kutondinunudzapo ndobva atoti aiwa Muzaya tatobate chii munhu uyu zvekuchati tichaita futi matreke azvichaitika. Chimhanya ndakabva ndasiye bhasikoro, ndani nebhasikoro pamashoko ndobva ndatosiya ndobva ndachitoende kunhamo kuya handizi kuzonange kumba straight. Ndobva ndati kunhamo ndobva ndasvika ndobva ndadreswa ndobva ndabhoilisirwa mvura kobva ndatowa ndikati handicharari ndakotore zvinodziya ndichidzoke
ndichiende kukiriniki ndobva ndadii ndobva ndaita sezvo ndobva ndarara ndichifamba ndazorari pachimoni pajerasi fumirei ndodi ndoenda asi ndoenda mai muroora zukuru wakati sekuru zvemakwende pakiriniki apa muitini makasangana nemainjuries aya zveropa izvi manesi anosoziva kusaibudiva kurapa asi ndikati inosaka ndoita sei manje izvi hana mare zvikazi zvinotode porisi muroora porisi yacho manjika ini ndandisidoite zvefungwa yekuti ndingaripota because munhu wakaite izvi ndinoita mai kuti ndiaripotere kuti tiendesane hatichazongoonana nasekuru kana mushure mekunga ndaita sei ndarapiwa zvikazi alright endai pana mutumba ndinoita baba munini akaroore hanzvadzi yababa awo kutori namai pamutumba ndobva ndazivisa mutumba ndikati mutumba mune ndati ndidarike nepana ndikuzivisa ndode kuende pakiriniki ndinobatsirwa akati zvakanaka pfuura here neipapo munoende koorapwa hazvina dambudziko ndobva ndasvikepo ndisvikepo ndichionana nasekuru Jose Mafararikwa sekuru Jose anoti ndoatsanangura kuti ndo injari ndakasangana ndainga ndiri kunonodza sekuru zvoti saka asi iwo akazongonditiwo mushure mekunga taanonodza ndokuzonga ichizondidhimeja kuti zvikasaenda odini obatsirwa ndode kusvike papoindi yetsamba yazozi yanyorwa ndiHeadman ndadaro ndobva ndabatsirwawo pakiriniki ipapo ndichotoende kumba ndaende kumba ndakaende kuti garei ndakaende 2-3 days kaendabve kukiriniki ndakazozwa mupurisa wenyu Mambo Marangi akufona atori kuno zvikasi hatiri kuziva kuti yo Gorimbo makaite noise pamashopu asi uri kuzive chakasakise kuti urohwe inyoka ndobva ndatoti nazvo tundikati nyaya yenyoka alright ishuwa nyaya yenyoka ndakatombotaura ndisekuru akatodaro mukuvhima kwaataura zviro kwazvo anovhima akatonditaurira taonani pamashopu ipapo muzukuru ndakazodarika nekumba ndikaura nyoka pagadheni ndikati zviro kwazvo ndakadaro ndikati zviro kwazvo sekuru gadhi wangu makadinyo makauraya mazvori zviro kwazvo zvaataura apa ichiti wakazopa umwenzaniso wembwa zvewetiri ndani kuti tauri masoko yose kutotamba zvakanaka Mambo Marangi zviro kwazvo gadhi wangu makauraya mari iyo wati zviro kwazvo gadhi wangu makauraya ayo sekuru kutaura kwaide kuti nyoka ndobva ndatoachohwira ndikati sekuru gadhi ndigadhi wangu wamakauraya mazvoti hayo ndiri kutozvenda handisi kurambiri kuti handisi kudaro bhozi nyaya inonakidza uchitaure zvakaitika pane kuti unzvende ishuwa ndakadaro mama right topfuurepo tadaro izvo handina zvimwe zvendakadii ndikati saka nyaya iyi ndo iri kutaura sekuru here ndo chinga chigumbu here chakaite kuti patasangana ndichanonodza andiite sei andirume ndini mai ndatozwa mupurisa wamambo kutodava ndigandauda ndo here ingaite kesi kuna sekuru zviro kwazvo ndakataura nawo kapanyaya iyi asi hatizi kuzvitaura pakunonodzana kwetakaite padziwo iri saka ndizvo here zvingadaro sekuru oraitidzoka ndazwa mama yatopera ndatoizwa nditori kumba ndiri kungoitawo matreatment makusenedzaenda niende kogarire mvura morwizi munasawe ngoti pakarowe dombo apa karakarowe paitsvo pakadonzana netsvo saka mukufamba nemukugara mweya dzimwe nguva kuna kuchinidza saka makuseni amweni akapawo idea yekuti unogarire mvura inotombo zvadaro izvo Headman Mafarikwa akazwawo kuti ndo zvadini zvaitikawo kwaitawo kaise kuti Gorimbo warumwa wakuwara wabatsirwa ndo paanochindifonyera patonyoresa moni iyoyi akatondifonera Headman Mafarikwa akati Gorimbo ndakunyoresa moni yekuti ndidaidze mashindimirowo kuti munge muchiuye kudare musi wa9 asi mutemo wetotengerwa isusu kana tichinyoresa moni ngatinonga tirido kuti iwo utaure kuti already hawakakuwadzwe kudaro unonga uchidei ndikati changamira dziwo rakaitika iri ndinoita mai aya sekuru akandikuwadza
Saka kuti inini ndiwe nechargement inoti sekuru ndinode kuachaja ngekuti akandiruma akandirowa. Inini ipo bapo headman munondibvisa. Zvikazi ho kaza already ndo nyaya ndakutoita pa ndakunyoresa. Handizi kuende ko pamambo pa headman ko report. Asi vakatofona sekuzwawo nharaunda. Sezvo zvakaitika. Hatina kunoripota ipapo. Ngoti aya ndisekuru. Alright. Iwe Mashinji. Unobvunza kubvunza Goring. Unobvunza. Mpanda ndichida kubvunza ndipekuti pamuri kuti manga muchinunudza panga pachiitwa dziyo makasvika paitwa dziyo kana makangoti masvika matoti ainga nedziyo here pamakasvika aiya nedziyo here Ndinokuti ndairwa nani. Mamuri orainda. Kuti ndairwa nani papo pacho pamakasvika makanunudza Pamamwina sekuru kasekuru. waina ndina kumbonga ndichirwa nasekururuka Saka kupindura ruba. Wapindura ndio zvemaunga nani unobvunza. nepamwe futi pandada kunzwisisa pakuti panhau yenyoka kuti zvakataurwa kahwane here kuti muti ndakataura kahwane tichisangana uhongu sekuru takataura kahwani titori pamashoko tichitofara. Hatizongozvitaura izvi sekuru hwesaka munoona nyaya iyi. Takataura kahwani mufunge ndisikatomufungi kuti ka zvine kiru kuna sekuru. Atopindura chinyarara. Unobvunza umweni. Uchinobvunza umweni. pandaida kubvunza kuti akakununudza imimi ndiani akanunudza imimi pamanga muchitaura pacho pese papo ndiani nekuti munoti ndiye wakamununudza Inini sekuru handidi kunyeba pamono wendingatofungi kuti aya yako ndisekuru baba sekuru mako handiti. Ndisekuru mako angaripo asi vamweni vacho mamuridhiri zviya sekuru mako. uyu uri kuti pandaikurovai pandatanga kurovai nekudongo mukazoputsika akakununurai ndiani imimi pamashoko Ipo bakandirwa nedongwe akandinura ndiwo sekuru akatomhanya mumashure sekuru endiriutawa sekuru mako akatoti kutotera pakatoita mapindura sekuru mako ndo akakununura akatinunura asi amweni awo handizangu ende pandaida kubvunza futi kuti asi nyaya yenyoka yatotaura iyi haana kuizwawo here ipopo nokuti yainge ichitotaura penda munhu unodza paya paya sekuru hatina umbowane nyaya yekuti takataura nezvinyo yanga itori past. Uyu ndio wacho wainga uyu. Maliza. Uyu ndio wainga uyu. Ndiye nasekuru ayo. Ndio mwa matitaurira kare. Zvakare chaubvisi munhu maipanda hasipo ino mapanda dzehosi nearipo chirikati ndocho mapushupushi iwewe uyu nomuzero ndiani uyu ndiani munina nyaya yenyoka unoizwa wakamboizwa here wakaizwa nyanyoka ndakainzwa munyaradzi achitondiudza asati asvika pakunetsana wakati wakangoitaura ichiti pandandichivhima ndaona nyoka yandaona asi yaida kutorwisana nembwa dzangu ndadzinga imbwa dzatiza ndobva ndazoipaya iri yakutomuka inyoka iya ndabva ndatotiza handina kuzoona kuti yafa here kana kuti yadini ndobva ndatotiza pandaenda ndomaudzira akandiita gorimbo watotiwo uzwa wako wakazoitawo ndii ndakazozwawo pana gorimbo musi wakanetsana nekuti gorimbo uyu handina kuziva kuti pakunetsana kwavo
nunurana kwavo kwavari kutaura vakanunurana sei handinozviona hangu, asi ndakamunzwa uyu Gorimbo abva paanga aenda nasekuru wake achidaidzira kuti imimi sekuru, imimi makauraya nyoka yangu, imimi makauraya gadhi wangu, imimi imbwa dzenyu dzamuinadzo idzi ndichatodzipedza. Apo waidaidzira sekuru wake vanga anunura, vanga vari kure zvisingaiti, vanga vari hapano nekuketu. Saka wakazo pamusoro yichangamira imimi vaGorimbo, nyoka iyi payakarohwa yakarohwa iri pai? Izvo zvakaita nyoka yakarohwa iri pai? Andinomuzivi. Alright, chimirai makadaro. Iwewe Mashindi, nyoka wakairohwa iri pai? Nyoka ndakairohwa iri pasi, but pasi payanga iri ndezvekuti gadheni ravo rinenge riri distance pano nekufenza. Unone pafenza? Pano nepafenza. Pagadheni pavo? Iyo iri kuno. Alright. Saka pandakangotaura nyaya yacho kuti akumagadheni. Zvoreva kuti nyoka yainga pagadheni? Yeah, Ayauraya gadhi wangu. Alright. Ndizvo here imimi? Ndizvo here imimi kuti nyoka yakaurayiwa iri kugadheni kwenyu? Pagadheni? Yakarohwa iri pagadheni? Iyo ndokutotaura kwake. Alright, hamungazvisi. Ndizvo here kuti imimi makataura nemazwi enyu kuti mauraya gadhi wangu? Asi kuna sekuru. Alright. Gadhi, basa ragadhi rinogaidhe pane chiro handiti? Ndizvo here? Saka imimi kana makati uyu ari kutaura kuti nyoka ndakaione pagadheni, imwimwi munotiwo wakauraya gadhi wangu. Dai muri mugoma daiti hamaso gadheni ngerei, nyoka yakaoneke pagadheni, imimi mobude masoko ekuti makauraya wakarohwa gadhi wangu. Toti imachi Zvinoratidza kuti nyoka ngeyangu. Uyo anozvisava kuti nyoka ngeyangu, ndiye gadhi wangu. Zvandakazvaita nembwa dzavo. Toti izvi kutaura ngambwa? Ndizvataura Changamire wangu tingatenderera ava vagara vari kukura kare. Chavanga vade kunga kubindira ngechekuti ndaite mushorwe, asi hakuchiri mushorwe ngekuti Gadheni rakawanda. gadheni ranga riri gadhi reshuwa, gadhi wakabayiwa ngereke Pagadheni. pagadheni. Pamusoro dzinoona iri kubvunzawo Mashindi, inyoka ridzipe yakabaya gadhi wauyo irwambira ndiyo gadhi wenyere Ayo kwanguri utotamba mambo. Amashindi, ngekupi kwamakaone matambire kana angawe mwana muchechi, hamutsiurere kuti aiwa mazwi ako akashatayo. Ngepi kwamakambozwe mushohwe kana kutamba kunotaurwa kuzi nyoka ngeyangu, ndi gadhi wangu. Gadhi wacho ongororwa onekwa kuti azvichiwaike pajuti pagadheni. Ngepi kwamakambozwe matambire akadaro? Kukura kwenyu chenda Mwati ndimwani zviya ino Ndinoitwa Gorimbo. aGorimbo Tenzo. nguricho kusvike zero renyu rero hamusateere mamboteere bhanzi kana pagwendo mukarasika mukachizoona kuti bhanzi chairo iri Zvinoitika. zviriyo. Hamusi kuona here kuti chinhu chinofanirwa kwete pachena kuti izvi muri kutaura ngemuromo wenyu, zvamakataura ngemuromo wenyu ndo zvinoenda ngekuti uyu wakanga ari kutope chenjedzo kuvanhu. Akomana wenyu anofamba ngenzira iyi dai manga muine matochi, ngekuti chikara changadai ndikadai handizivi kuti chafa here kana kuti chakuwara here. Anhu maifanirwa kunga muine matochi, imimi mochitozokomplena kuti wauraye gadhi wangu. Ngemuromo wenyu hamuzomanikidzwapo, musasabindira. ichiyeri nyoka yakavai Handizivi sekuru kuti pamusoro chakamire pane petazwa isusu uyo akaende korape nyoka
nyoka izozora kubvaende kofa washupana namashindi Ai. yataoneke ipopa nyoka wakairapa ikatadze kurapika yatadze kurapika bvaende kofa washupana namashindi ronope rakadini rakamutoka uraya nyoka yangu mazvionere kuti mazwa ako ane mhosva hausi wepakisi hausi mambo pamwe mambo ndongatoreke kuti hanyoka zvese zviri munyika muno ngezvavo uri kuzvionera kuti mazwa ako ane mhosva pakuti nyoka gadhi wangu uri kuzvionera apindura zvetidauri handiri kupazwa kutonyarira kudai kutoteerere kuti ndo pezvinonga zviri kutaura ndati ndinoti upindura uzvionera kuti mazwa ako munyika mune vanhu ane mhosva orai ndapazwa ndati uri kuzviona here ndazviona ndakapakanganisa asi ndaitongoti kumucho asi ndokutokanganisa bani ndinopadaira iwe kuchangamira agorimbo izvi rekukanganisa harichizo rina rimwe pamusoro pao kuti mwati ndakakanganisa muratidze kukanganisa kwete kudokuturikidza rinode piro yei murume uyu ndaano mazwi waiti utyiwa unozvidingati waiti utyiwa ngani timini nyoka dzimwe dzenguva yanga yaisi nyoka yangiba asi waiti utyiwa inicho zvakasese kuti hange yake wazoende kuvafarira uyu munoona here pamusoro mambomari hatizi mirai ndingokubata ndomboda kudzoka pamataura imimi masvike pamashops mechinunudza uyu ndozvamataura nditi mukati wakazondidaidzira kuti here wena wapi waidaura ngezwi remuromo kana kuti ngefoni pamaidaira ayo aitotaura nemuromo kuti wapi kuti wapapi muziko ndikati ndaakuno kusekuru ndaakudzika asi kana masara musasara muchiteni echidaidzira asi kutokuona ida imini akaenda nekufurani ndaandapotange kuseri mobva mwadaira ndobva ndadaira ndobva mwakarohwa chidhina ndobva mwatenderuke zvakanaka kuti iya sekuru chachi mwarohwe chidhina ishuwa mashindi unyoka vakakuwadza nepai ino vakandibaya mudzisere zvikuru ngezvikunwe vakandodzikisa pasi obva atodai ngepamusana kuti wakabaya nyoka yangu vakati chikomuredi ndo chakaya kuti andi makauraya nyoka yangu baya obva atongondikadira pasi obva apinza zvikuru mudziso. Alright, maonero atiri kuita changamire ndeyekuti kuti vachazoda hawo mawitness yekuti hano ndakanunurwa ndinhingi wakaona asi iyi yenyoka yekuti nyoka uyu wakatoti ngeyano iyo yatobude pachena pamwe ikazoenda hayo parimwe dheti kwaakutsvake kuti maimboambanirani yakanunura ndiyanana asi awa kupura ngemuromo zviri kutaurwa yekuti aya atove nemafi nenini muzukuru wangu tokauraya gadhi wangu andidzi dziso rikaende zvikuru rakamira sei riri kuona but imweni nguva ndinopota ndichiona kakaita kanhu chekunesaidi huku kanongonga kakufamba kudai pakupipa pandinenge ndichiita unoda kuti akugezeri kana kutodaro zvinowanani nokuti ndisingazivi kuti parinozoporera ndichange mungadai nekugezera zvikunwe zvinhu zvakadini mudziso pamusoro mambomarani pindura usataura chirova uri kubvunzwa nemambo ungadai nekugeza rudziso rake kuti riite right zvakandonaka izvozvo zvakanaka changamire nokuti chetiri kuda isusu ngechekuti zvindofamba zvakanaka handinodambudzikwa pane uzive kumwe kuita ipo kugezera unozivi kumwe kuita kugezera kuti iroro kutore nyaya inei kuti munogama kwenyana azve pazvakashatira pacho ndopetinoogadzirisa saka imagurimo unogezera muzukuru wenyu handiseguru ndimai ndimai yako achigezera mai yako dziso raro wogezere ngemvura yacho yemvura
mukama pezokutizirana ngengoroperezo munochimboenda ichombomupe mazuva ekuendei kusvikira uyu azvikuti sironguraiti tozoti hatuya uneni mukadzise kundochayadzirani masoi pakanaka kuchangamire mukazvikezerane kumbairikana pana zvinakana pano pacho zvino vanenge vari kuti hazvikaitwe pano zvinenge zvakanaka. Pamusoro ichangamire ndakunosvika pamagumuso pane pendaona panonga padarikirwa pichana pekuti uyo nyaya yabvuma ichi wabvuma bhebha saka pepanopera mangwana panonga pasina unosati ozinja kutendenda unotendenda ngechiro matendenda yaazotendenda ngechiro ite chiro chokutenda ndicho zvacho Urimbo tenzo chawatenda mhosva yekuti mazwi enyoka ndakataura ndakakanganisa bvise matatendenda. Ngavaite matatendenda nenhema muripa iyo chinji dora vani matoro mairi vane dora rimwe mweri mutiro ndikumbira Rega kushandisika zvako uchitise izvira wawa doro racho rakashata pera vava. Rega kushandisika zvako uchitise izvira wawa doro racho rakashata pera vava. Iro zuva riye rivakakanya masvusvu iwe ipapo ipape vakakanya zvose nande musi uye wevakakanya masvusvu iwe ipapo ipape vakakanya zvose